Reva ndichiti amaneropa azvingagari nhaka yeushe bwamwari nekuvora akungagari nhaka yekusavora. Tarirai, ndinokuudzai takavanzika, hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Pakarepo nekubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nokuti hwamanda icharira. Ipapo vakafa vachamutswa nekusavora. Nesu tichashandurwa, nokuti ichi chinovora chinofanira kufuka kusafa kuvora, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Zvino kana ichi chinovora chafuka kusavora, nechichi chinofa chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, rufu rwakamedzwa nekukunda. Iwe rufu, kukunda kwako kuripiko? Iwe rufu, rumbora rwerufu ndizvo zvivi, nesimba rezvivi ndiwo murayiro. Eno Mwari akomborera kuverenga shoko ravo. Bhaibheri ratiudza pachena kuti hama dzangu, hativati tose asi tichashandurwa tose. Pakarepo nekubwaira kweziso, hwamanda yaMwari icharira. Vakafa muna Kristu vachamuka. Haleluya, vana vaMwari. Amen. Hama dzangu, regai ndikuudzei zvakamboitika munhoroondo yeupenyu. Hwamanda dzakamboridziwa asi vakafa havana kumuka. Asi Bhaibheri ratiudza kuti iko kana Jesu angoridza hwamanda, vakafa muna Kristu vachamuka. Handaigona kuverenga Dhanieri chapter 12 verse 2. Inoti vazhinji vavete muguruva rapasi vachamuka. Vamwe vachamukira kuupenyu husingaperi, vamwe vachamukira mukunyadziswa. Asi chikomborero kune avo vanofa vari muna Kristu. Deno Mwari vatiitira zvakanaka, hama dzangu. Tiri pakuchema nhasi, rimwe gamba razorora. Asi regai ndikuudzei, vamirira kurira kwehwamanda, kuti zvaurizvo ndo zvandaimbova, zvandiri ndo zvauchava. Varume, regai ndikuudzei, guva harina monya, guva harina kuti unei, nokuti tose tinoinda. Vafundisi vanoinda, makomrades anoinda, mapresidents anoinda, ane mari neasina tinoinda, asi tose tichiinda. Pandine wari napo nepakumuka kuinda. Mafoto ngapi? Halo,
만담부 이곳 제주 오늘이가